Wazukuru wenyaka. Muridana basi. Makadi wazukuru. Muridani babanja. Kulise kumba unobviwa. Aba mugangana ine ndine nyabezwa. Wambiri nawe nyabezwa kusanzira. Hanzi muchindoona ndigere panapa ndiri ng'anga hombe sakote ng'anga yekutamba nayo. Imwe mukafuna kupata tumakwara twanu mta kase tikaedza tanzu muzazviedza ndimwe. Hanzi imi makabata mushonga yenyu mungabata mushonga munenge muchibata muri kwamunenge muri ndinenge ndichikuonai mouya muchiti mudokedza sekuru tasvu asi muchazviedza mega. Apa ndifuna kuti imwe wana mureo kuti uyo samasi kubva muda choka pano kupinda kumunyi apa kundoreva roeka munyumba usiku apa kundoreva roeka ari kudonzero dzake. Ndoda kuti mutaure imi mhuri yaSamazi kuti kubva zvamakabva panapa handisinyatsoona zvakanaka anongotaura ega kana mumba usiku anongoerekana akutaura ega. Pfungwa dzake muri kudziona sei mazuva anaya? Ipapo ichokwadi sekuru. Chani kuchitika? Chii chiri kuitika pari? Mazuva ano pfungwa dzavo dzinomborasika kutanga kushedzerawo mazita evana vavakadya. Apa yangana msikano apa nkope yake yakwino rero. Ndesai zvino musikana fese yake yakunyatsooneka zvakanaka. Musikana kuona problem yasarira kuna baba. Apa zvinapa rero mangwara tifuna dareve refrigerator chadidi. Omva ana mangwara aduri adakura so adapakisa zvinango bzvinhu. Asipaya dareva kuti chikombe changu chidakura so. Ndakataura chikombe changu chihombe zvakadai ndizve. Sekuru anomupa mukana wekuti anyatsotaura ega chokwadi chake chizere. Ndodi mutsudzure. Sekuru ndokuti wagone kumusunungura kana ataura chokwadi chake chizere ane chikwambu chakakura kudai. Kana duri ndaitwa zvinango ikazara zvinango zvinyanga. Hanzi kuti pane duri rine nemugadziriro warakagadzirirwa. Rine zvidhoma nenyanga nezvikwambo zvakawanda duriro. Ngareveka. Ngaataure ari ega. Kana achida kuti asunungura. Apa yana ndidzenga apa ndibenzi. Hanzi taisai muone pari zvinhu zvari kukanganisika pfungwa ari kutopenga zvake. Ichokwadi cho. Iwe Samasi. Tokumbirawo muvabatsirewo. Iwe ndo nzodzi yacho? Ndina nzodzi yacho. Ndiwaipatawo feed kare? Ndiwaipatawo horo ega. Mbotaurawo kuti chani chaichitika? Hanzi mbotaurawo wega umuri. Bozi rero siku rakutsudzurana. Nekuti nhasi izuva rekusunungura. Ndakureva kuti pamutima rekuti mutaure chiri kumwoyo kwenyu. Ini chiri kumwoyo kwangu ndangoti zvaakabvumawo kuuya kunoku kuna sekuru kuti sekuru ndiwandipedza zvese inini ndaingonongedzewa urwe hwacho wandisingazivi. Saka kuti zvandindaitaura manje handichizivi ndokuti mudengu kwaakaromba kwacho handinokuziva. Sapa uyu parapatiwa iwo chiiswa pade yangana dziso handesa mune ziso mavhura ari kurita. Saka iwo uri kuti kudini hazvo. Saka ndauya kuno kuna sekuru ndakati zvinhu zvacho nanhasi aringoita nenge munhu anotomoka achingozvibata-bata. Saka ndikuzvienda kuti saka tadzoka takati regai tidzoke kuna sekuru. Amukasei? Wamukasei Samasi? Namuka. Wamuka? Namuka. Alright. Ndakwenda kumombe. Ndakwenda kumombe. Unaenda kumombe? Alright. Uchaenda. Ausati. Apa nkani ya Samasi nkani ya mankani. Apa nhau ya Samazi inyaya yenharo ndio iri kumusvitsa pesa apa. So dzifunaka imwe familia zasi kuti mungateterere tani kuti mutsudzure open angufuna kuti amboitawo kana mwezi miri kutsogoro achipenga deri zvinchita pa. Hanzi zvakwamuri nimi hama dzacho ndimuchasunungura mwoyo yenyu kuti muda kuti agadzirwe zvakaita sei kana kuti aiwa muchada kuwedzera mwezi miviri mitatu
kuti arambe akadai so mozomusunungura pamberi. Asi chandikuda ndiri kuti mutaure zviri mumwoyo kwenyu. Aramba akadaro. Kana mwedzi mumwe chete mozomusunungura. Unaona wakasungwa? Musoro eseko. Aimasunungura zvavo nekuti vakusiririsa. Kuti vana asingataure zvavo bandiko munhu akutaura zvavo. Akukwanisa kutaura zvinhu zvasunungura izvo zvavarari vararama nepoeji. Usiku vanogona vachirova madziro vachimhanya vachitendera vachipwanya mawindo vachiita sei. Topinda busy. Pamwe pacho tobatidza moto mumba chaiyo topinda busy chaiyo. Togara takatosungirira. Ndatasara tu hakuna usiku. Ndanautaura uri kupi? Vanhu vatonzwa muraini tanga kungorohwa kumhanyiswa. Saka ndikumbirawo ipapo ndikumbira usiku. Samasi. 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 Ndokudaira ine. Samasi. Chinhu chako chaita sei Samasi? Patrice. Ndiana ari chidzwa. Asitara mombe. Yeah. Wakuchedza mazita remwana Patrice. Akafa. Ndozvaunenge wachiita izvozvo. Usiku chainogona kumuka vachichema vachitonga vari kurohwa vachingoshedza mazita avo vanzvedza mudzakafa. Ndikumbirawo ipapo usiku kuti mungotibatsirawo. Kana pane Ndanaboeresa sadza rangu apa. Nasisi kwaita zidambudziko. Ndanaboeresa sadza rangu ndinojara rakatonha. zvavo kana pane zvavangu akabata kana mishonga yangu akabata ngaasarende zvavo. Nekuti totoona kuti Hapana kwatine tichienda. Kwabasa ndiyo mukomana da kusira mombe. Saka siro kamombe afana basa. Hanzi handiti akati adazosira mombe mukomana achingosi haana basa akura echingosirwa mombe. Ipapo sekuru pamombe ndigone kutambira unoona kusara nadzo but chandikukumbira kuti breni dzawo dzidzokewo panzvimbo. Robert Feta Sena. Ndakatimbonzwa kuna noku. Ndizvo ndizvo. ndizvo zvadambudziko racho ranyanya kubva apa zvachaita nani patapinda pagedha kumba zvavanenge vachiita vanopedzisira vanzasiti ndakatombotanga ndakatomboomesa moyo ndichitoti vanofanira kungaramba vakadai pandonyatsoona kuti hapana chasara vachambozvipisira mumwe nokuti zvavanenge vachiita zvacho taakutosimba nekutobatsira nevanhu vemumaraini kutibatsira kuabata pamba chanenge vachingomhanya vakabata tambo pamba cho vachapedzisira vaenda musango vachisungira isu kuti tinga tisikambozviziva kuti havasi pese panje dzemu panenge ari pamba chanenge enda kumaricho pamba chanenge abudawo sara chipinda bhizi pese pataifamba kana amai pavakashaya akatozotsanangura muzvimwe angundochiziva anga asina akatozotsanangura kuti amai akafa vakatofa tichingoti nditete vanoroya tete ndovanoroya saka taakuziva ngavasunungire zvavo tarerutsa mwoyo wangu. Iwe paipa wairwara usingatauri zvaifamba sei? Handitozivi. Handisi. Okay. Handitomboziva kuti chii. Pawakapedzera kuziva iwe ndi baba? Ndakangonzwa ndisingakwanisi kana kutaura kana kuti mama kana pawakafa ndakatozotsanangura handitoziva zvakafamba sei. Handitozivi. Nyimuri yangu ikatouza kunge pai handitozivi. Saka hanzvadzi vakazoudza kuti makauya kuno? Akatozonditsanangura nekuti ndakatakazobatsirwa ndiyakatozonditsanangura musaka baba akugara chiita zvavanoita izvi apa ndakatanga kutozvinzwisisawo kuti asi pese apana aikutsanangurira kuti baba vaita sei? Chii chaiitika mukati memhuri yenyu? akangotsanangura kuti kufa kwakaita hanzvadzi dzangu kumashure ndibaba kufa kwakaita amai kuchinjausi vakati zvonini vakaita kuroerwa huko vakaenda kusingaendi ndozvakatsanangurira vanditsanangurira mafira akaita zvese zvakaitika inini vacho pandikazosvika pakusataura ndichisvika pakubata chigubhu ndidotomwa mushonga baba vachingopopota mhino zvaipopotei kusvika tizoyanawo kunoko okuti iye ndiye akatotanga kuya kuno futi ndokuzouya nababa pano ndokuvhuma zvinhu zvavo sai handitozive kana chii chakatoitika ndakatotanga kutotsanangurirwawo kuti one kuti zvimwe zvinditoita ndichitokangana. Handiti. Alright. Mukomana
hanzi nasekuru baba toita sei nawo taura kuna sekuru zvauri kuda kuti dare rifambiswe sei soro sekuru haandokumbira kuti baba mungowaregerera kondowaregera nemusvanamo kumbira pakusunungura baba kusunungura kutadza kukanganisa okay ko tete kumbira wewe baba tete muda kuti hanzvadzi dzenyu itwe sei ndimakapedza vana kai tinongodairira zvinhu zvatisingamboziva saka sekuru ndowakatozviona kuti aiwa haasiriyo mukunyepero ndiwe waiga ukapedza vana vako saka muda kuti sekuru vachimuita sei sevana vari kutaura kuti sungunurai kumbira kuti wangu wabatsirawo zvevana tazvinzwa imimi tete nemwoyo wenyu mwoyo wangu ndakaita kuti mafaniti kuita mwedzi mbodzi mwedzi mbodzi vatinga vana vari kuti imimi nei muri kwenyu kai ndo vari kunetseka nekubata baba kana kuita mwedzi mbodzi motora handa dzenyu munogara zive kaivavo kuti o vainyepera inini mhosva ndisina asi mombotora kandza dzenyu munogara naye ndinokwanisa here kumubata muri kuda kawani mwedzi mbodzi achidai aiwa kana masvondo mairi ngabvisa imwe masvondo makarwadziwa shuwa ai takadzimbiwa kupomerwa zvandisingaziva muri zvinorwadza ndainzwa sekuru vachiti maitomboenda kune dzimwe n'anga kana kuti hamheno kwamaenda muchipiwa mushonga wokunzi sunungura vana zvaifamba sei ndaingopiwawo ndichingoitambirawo saka zvandisingamboziva zvandisingamboziva kana ko maibvuma sei kana wachingonzi ndiwe ane uenda ndese vana vafora ipapa baba wacho achingoti ndiwe saka ndinongotambira ndaingotambira zvishuwa asvika kuna sekuru manje aiwa aigonera sekuru wangu handiti saka imakomana munoda kuti chii kuna tete wamakafamba makabata kumbiro ruregerero kuna tete handikumbiro ruregerero kuna tete kwese wataifamba nyoradza vakatemwa chikudzi ndivavamuroi chingotovasimudza chivaita zve hati asingatombotaudza nenawo kudara kwese saka patatozoyo kuno kwasekuru kuno kundwa kwati kutonzwawo dambudziko kuti unomaka unoona umaka siri muroi chiti muroi saka nchikumbirawo tete tokumbirawo ruregerero tete mashoko ari kubva kwavazukuru hanzi tinokumbira uregerero hongu kuti aitokuzvuzvurudzai tanga tisingatauri tese pamwe taida kutombosvika pakurovana nekuti imimi makanga muchibatwa kuti ndimi muri kupedza vazukuru zvino vazukuru venyu vari kuti tete tazosvika kuno kuna tateguru tazvo makachenurwa kunzi imimi hamuna mhosva iri kuna baba munoti chini mashoko ari kubva kwazukuru venyu mashoko aya ndiri kuanzwa asi kungotaura chete nemuromo kuti ruregerero atete ndikaona kuti pakachienda ino handiti handida kubhadhariwa anotibhadhara akandikanganisira kuti muroi nyika yese ichinzwa asi vazukuru venyu havasiro vaikutika muroi vazukuru vaitofirwawo zvekutaura kuita sekuru maitobatwa aiteerera kamuprofita iyo asi maprofita dzisingangezo kwamaenda kwacho mangambira kuri kwachini aitete kana nokubatira kana huku handiti zvinani handiti aiwa vari kuzvinzwa vazukuru hanzi natete ndatambira ruregerero rwenyu asi hamungataure nemuromo chavari kuda machinzwa munoti chinazvo hatobvumirana nazvo tete handiti ka hatobvumirana nazvo saka yosununguru wakahanzvadzi tete pamwe ndoingazoripa zvihombe kai muzopedzerana daudaiso ava vana ndakuwabhadharira ndini huku yacho dadabati okupanza papiwe nevana izvozvi orit izvozvo akomana kandipazabatokune enda mukomana muto atandidza sera zvinopera saita kusunungura baba enda varedzi dzakakozambezi
kune dhoi kokoze makanga ndavula oh weka kumbodona alright wewe oh saka mazano wakunzwa sei no awanana ngawasuduka hey ngawasuduka mwana saka unaoda chimupe no wakumana kawanda ndakatodzera kumashure chekuti tsvaga basa sekundamumakwaiwo basa ndokuzvipedza fugavana tete apa chipugama pana tito wako mzuwe chivapa chiva kundekarege basa sekuru kuzakangawafunda fundo kuwani hanzi sekuru vari kuda kuti fundo yakasungwa isununguru zvachose havasi kuda kuti muzogara muine chekumuwe nevazukuru venya nevana venya masunungura mwe wenye masunungura aiwa ndavabhadharira vana kweri maita basa sekuru maita basa kana godo hanjina saka sekuru ratopera vakuitira kuti vachikwanisa kurapa baba manje aiwa ndizvozvo sekuru zvandiri kudako apa navenya handisina mashoko akawanda eurobert changamire ngani nyaya kuda papwera izvozvi uyo achaenda panze apa nejira rana rorei achandofunganidzwa mushonga 3 days anenge akutoziva zvaari ngatomusunungura achauya nezvinhu zvake ega ewe sekuru ende kana akukudza kuti handide zvinhu musamurambiri mukaona chere kana kadidikisa kasikuoneka afana kuva chinhu chikuru futi ozi chakasiri chikuru futi chisvika manzo ewe sekuru ewe akunofamba navo akadamadza achafembeswa panze apo ngauya pa nomupe fundi yangu angauya pa simuka mukomana tongole baba simukai kuna sekuru tasva sekuru tasva tiri pasekuru tasva vafukama madama fukama nene mzuwe vanonetsandiko itasoisawo kuroko ya femba pemba nene ya chienda nogara ena unogara pawango ya muchazoenda panze mozogadzira mushonga unozomutanda ngozi unopfungaidza nogeza 3 days rechi 4 ukana asina kutaura kuti kwatasvindokupika unozina kushanda asi rechi 5 unotaura kuti kwatasvindokupi mofona ndokudza izvopita alright andirika ewe aiwa ngatisunungure ewe sekuru saka huku tikudyira pano here tisi aiwa ikaenda kudanga yembeu wei panapa endaya weya bira ikoko baba aiwa hanzi muno 3 days rechi 4 anofana vanga akutaura kuti chi kwasekuru tasvo ndekupi zvaita alright ndatumwa nasekuru ndisimudze soja nkwana apa ndikuse mumakumu pako mtumwa na mbonje utange kupenga izvozvo toda kubona masimba yako neyasekuru kuti ani masimba makuru ndiani nguva yawapiwa muzukuru waramba kutenda panguva yawapiwa nasitateguru
Uchapisana netsvimbo wega ipapo. Mirawo. Magara ipapo kana. Tsvimbo inokupedzera zvese. Kamani Sajangwani. Sajangwani, Sajangwani, basa rako Sajangwani. Basa rako Sajangwani. Basa rako Sajangwani. Sajangwani, basa rako Sajangwani. What? Sajangwani, basa rako Sajangwani. Sajangwani, basa rako Sajangwani. Basa rako Sajangwani. Sajangwani, basa rako Sajangwani. Bulisa mwana bana. Bulisa mwana bana. Sajangwani, basa rako Sajangwani. Bulisa mwana bana. Bulisa mwana bana. Unaenda kusalamu ni wapi? Iwe ndio bulisa mwana bana. Nokune waita mana kusalamu satambo mo. Bulisa mwana bana. Bulisa mwana bana. Finish. Uzoti maenda anobva kupisa abva kupisa masi ndimozoti masvika ikoko kuti hanzi ndakamanikidziwa ndaenda kwatashu ona arazvisungirira ona akutopenga vana vake vezvipata pamusuwa pa pabude pamusuwa paisasajangwana garani mwana panzi ndaisasajangwana pamusuwa pabude panzi regai zvakadaro munosaiza sekuru wenu pedzana nesajangwani ndakasvika kwatashu ndakamanikidzwa nharo dzine homwe manyaona ndiyangu manyaona kamana nharo dzine homwe tateguruwe iwe wapiwa nguva lero wakumana nadzo wapiwa nguva yekuti utaure nyaya dzako ungochiramba ndozvangochida izvo mvuraidhoe pamusuwa pahabude pamusajangwani mwana agara pakadai akarara Ndirikopera. kwasekuru tashu Ndendesa. vana vako Ndendesa. vana vako Noku. ya Right. nani Prince. taura vanhu vako Patrice. Panash. napanashi ko mukadzi wako vachita sei Akafira muchita. wamura ere Ndamurambidza kuti zvandizvidi zvibani. zvii andowadaayana namibia Zviuno dhokodha zvachaitengesa pamba. Wabatiwa uroyi. Mapedza vana akamukati mapedzisira naenderera. Makatetwa sina mhosva muri ndimi zvenyu. vanhu vese vanoita nharo vese sekuru ngapota vanhu vese vanoita nharo vese sekuru ngapota chita so tichiisa pavhidhiyo ngapota chita so Vanhu Makaja vana vese. vanaota zviunga chichiti. Vana vese kupedza. Tsvagira mushonga mombe. Ndifudza mega futi mombe dzacho. dzakamboita ngani kumombe dzacho Hatitoziva izvi. kune bhutsu Ndine bhande ndino. hanzi zviurayi nehanzvadzi yako Zvura bhande asikunaro. Mapedza mulika pechengetwa nani. Pechengetwa nani vanhu mapedza mu. vana vakosi
mazenda makonana mambuku makuti ndakamanikidzwa ndiri kwasekuru tasvo. Saka ite tsvaga tiise pavhidhiyo munoramba mai ikoko. Tsamwisa sekurimi vanhu vanoyapa navo. Tutotsamwa chaiko chaiko. Siya bande. But I don't want to. Yo shangu bata mabako sa bata mabako ni gobi zabani. Bata mabako tu. Dega tulam chega kumbo sungo waide bagana. Tuzoita na yao kana kwa. Turam sunungura mwana baze. Sagana shambo wasunga makumbo kutoa zikame naiga. Aya kwa suko angu afukiza chete mcheka kano zikama. Shambo wafukiza mcheka umatatu kutoa zikame. Tateguru warikuti vachada kutanga vasunungura mwana ari panze apo. Asi nyaya apa aichakwanisa kuchiendera mberi nasi ndambomba nguva anofana kumbofamba kumaraini. Iwe dzikama Muroi. Muri zapera muri. Basi rekupedza kudya vana iwe. Vana vese kupera. Namugagara. Mugagara. Nejira yo. Leka tora mpumu endo mzukura gara la banzao. Dana sego shinza. Bate mwana apinda tumpume. Pane sanya kwa. Bore gendi vise sanya kwani yangu pamsua. Samaz. Sego. Oh. Atoka mokwa. Embe tiru. Ndana chida kutase. Oh. Ozo unembe. Ndine mbedzangu. Oh. Ungasego ndine mbedzangu. Simze Ndina mwana kuti ndanda kuita se. Oh. Amuna tsitsa zibuku zona. sego sina tsitsi naye. Mfunga zveni. Mwenye chikwambo siya mwana yotoni. Siya mwana. Turati mwana apore uyu. Mwenye chikwambo siya mwana. Siya mwana. Iwe chikwambo chesama. Siya mwana. Siya mwana chikwambo chesama. Toda mwana apore aito zvakanaka. Chikwambo chesama. Iwe chikwambo chako chinozaniwa. Chinozani chikwambo chako. Ndochirayira nizita cheni. Sama. Chinozani chikwambo chemwana. Chikwambo chako. Mafuta. Yo mafuta vano mwana. Baba mwana wa mafuta. Nachoka. Mafuta baba mwana wa mafuta. Baba mwana wa mafuta. Mafuta wa mafuta. Mafuta baba mwana. Siya mwana. Ibaba noko. Mafuta siya mwana. Iwe uzachikwambo chako siya mwana. Siya mwana. Kiuze. Mafuta regera mwana wangu amuke. Uzachikwambo chako chive mwana. Gadi. Siya. Chaulai baba, chaulai. Mafuta siya mwana. Mafuta siya. Itada kuti nokwataure nasi. Ndakuti nokwataure nasi. Uzachikwambo chako chisiye mwana dali mwana taure. Perere futi pano. Mafuta ibaba. Mwana kudai. Muroi. Iva mafuta. Pedze kuwadza vana futi zvozi kudai. Untaure Nanga tete. no Muri ndini. no no mwana kutaura. Tatenda seku. Tatenda seku. Nogu. Uri kwase kuri tasu. Tiri kwa sekuru. Tambarara makumbo. Tiri kwa sekuru. Baba pindurai mwana akakubvunza kuti baba tiri ku. Mudze nogu. Taura na baba. Tazobatsirwa kuti kwa sekuru tasu. Ndafara. Zvichaitika. Chemeza mwana. Wakutaura mwana wangu. Sekuru tasu anobatsira. Taisapa ndeti. Andikwanisiki. Waiti chi? Ndati andikwanisiki. Waiti wakwanisiki? Wangu. Okay. Hai ipati tu yakutaura.
Eta beta zvano. Waita ukwanisiki? Wazeti wase? Ndagonekwa. Alright. Unokutirwa sekutatu. Watakapedzera kutaura nini? Muna machi? Muna machi. Pakapa mai muna. Baba mai. Angaona chini wangamubatire chi izwi kuti asataure mwana. Ngari mbudzi. Iri Mbudzi. kuti aite sei? Kuti ataure futi nange wakaenda kwanenda hapana chaanobvumba kana kutaura. Kuvaida kuti aite sei? Asataure chi? Ngogara chete kadaro. Iwe unenge uchiwana chi? Unenge uchiwana chi? Zvino zvacho dzokoro vano kudzokoro. Dzokoro kusasanya mwana. Saka chitaura mwana waida kuti asataure chi? Ndaida kuti pfuma remandinodiwo rinawo ndini. Siyaorega kugara akataura chete achifamba achindifumura. Shomere ndisataure nguva yese ina ndikakutedzerai chi mwana wenyu makabereka munyare Sorry mwanangu. munyare makaita Sorry mwanangu. Aita udzodzi yangu zvakaitwa chokwadi. Sorry. munyare makaita Muzukuru wangu nyara wakutaura waona kasekuru waita basa. Waita basa zikuru. Hadi mama wari kuzwa. Wakutaura mwanangu. Wakutaura chokwadi. Chinyarara muzukuru wangu. Chinyarara. Samas, mabva kupi Samas? Ndabva kumapurazi ekusentinari. Ndekwa mambani? Ndabva ndauya kunoisa kuti ndinoniswa. Ndati ndekwa mambani kwamabva? Kwamambo Chimombe. Mambo Chimombe. Oh. Alright. Ndinozoti madzokera kwamambo Chimombe mose kuti ndakamanikidzwa kwaSekuruta. Sekuru vanogona zve. Vanogona chi? Vanogona kubatsira. Kubatsira chi? Inini vatonibviswa mudambudziko rangu iri. But hausati wataura kaSamas? Hausati wasitaura Samas? Uri kutendera nyaya yako, uri kuita sei? Sekuru ndosaka vatorega nembokuita zvavakuita. Kana vakuda kuchitaura wotaura kuti sekuru chimira ndikutaurira kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Hanowaita wataura kuti ndaita ndite sei? Handikwanisiki. Haukwanisiki. Wakwaniswa ka? Ndikwaniswa. Chitaura tinzwa. Kwasekuru tasvi. Pamusoro yasekuru nditaure chokwadi. Apa ngamumira andisika kunzwa nawo dzaka. Chadada kagara mushonga kuti mwana wemusikana ari kusungira futi kare. Uri kubva amai akafa akatadza kubvunza kuti chii chaitika. Saka dati gadzire mushonga. Chokwadi sekuru. Anonoti akanyatsoziziva. Apa ivo ashava pambo apati ashava kubvunza pakaenda. Chokwadi sekuru. Mpembe dzakapfeka. Ndaita ndigoni. Nazvo zvapera. Pera hembe kuzopera. Andosa mushonga. Saka kumusha kusentinari? Ongo. Saka tete muri wanganumba mimi? Ndasara neye hanzvadzi tuvaviri. Manga muri wangani? Tanga tiri 5. Ndiye mukuru? Aiwa ndiye mudiki. Right. Mucheka uchatakura unofuka umba wako for 5 days wozodzoka mudare vangu. Ndautanga ndabata mhepo pamwana wako kuti arege kuenda nzira yakaenda nevamwe nai. Hazvinzwa here Samas? Handikuzvinzwa. Hanzi chi? Ndichatakura mucheka wekumazuva 5. Ndazodzoka futi. Ningo uchiita sei? Hanzi ndiye ndichifuga. Alright. Ndazvinzwa sei? Chikwambo chako chitakura kusiyana nechikwambo chetumwe twapere.
Hanzi chikwambo chako chinonzi mafuta ichi ndiri kuona chinhu chihombe chakakura kusiyana nezvimwe zvikwambo zvavamwanoisa mumboni. Kunyeba here? Aichokwadi. Chakakura sei? Ngemzera. Makuda kuti pedza Ane banza. Kura imende banza. Dai sekunda zvoona chakakura chokwadi. Bye.